Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rochimakumi mairi noshanu mwedzi uno waiyeho mhepo kanya mavhuvhu ipapa nyasi wanu gongwarirai kambani yowindmill yagoisa mupepanhau ipapa kutoti wakomana gongwarirai kuri kunzi kutengesiwa nzvimbo yokuakira pekugara yoTsikwi phase 1 kuWestgate extension. Kwai nzvimbo yonjedu mhanduwe kwai iri kutengesiwa naTaremedzwa Kapungu pokare naAdmire Mutungwa Bere. Wakomana pakaita kunyangariwa ipapo gongwarirai ndoka marendi bharoni anoreketiwa ai asi wasingasungikeba nekuti wanenge wakamonera skavha muhuro ipapo gopaziwai mhanduwe mureke kugotambisa mari kwai kunenge kuri kunyudza henyu mari yenyu kana mukavabhadhara mari. Wamunangarwa nyasi waenda kupurazi roCraigenhower Farm kumazowe kopa wanhu mapepa vari kutiwo kwai mapepa okuti matitle deeds mhanduwe yokuti ivhu rawo ratorawo mhanduwe. Chinotoramba tichinakidza ipapa kutoti wamunangarwa zvinhu zvavo zvavanoita zvizhinji zvinoramba zvinoita kuhwisana nobumbiro romutemo nokuti bumbiro romutemo rinoramba kuti ivhu rese rokurima rigotengesiwa izvo zvakazve nekuti ivhu rese rokurima mhanduwe ivhu ronyika rohurumende rinobvumirwa kupuwa munhu. Rekai tigoona ipapa kuti zvinomira zvakaita sei nokutoti pano nyaya apo ticharamba zvedu takaringa wagoreketa kuti kwai wanhu vari kunzi warimi vanosvika churu chibodzi watopuwa mapepa iwayo kunzi ndo waridzi wevhu. Rekai tione kuti wacharikona chere kuritengesa kana kuridii asi kuziva kwedu paribe. Mhuri yovakuru vokukata iri kuita urendo munyika medu muno yagoenda kuna munangarwa ikamupa chavari kuti chipo anonzi Sheikh Jabor bin Mansour. Iye ndiye agotsi apa munangarwa asi kwai pokare wabva wati toda kuunza mabhirioni 10 zvatakareketa kuZambia kuti toda kuvapawo mabhirioni 10 tichizoti Botswana toda kuipa mabhirioni 12 ipapa kwai Zimbabwe yapindawo. Rekai tione mhanduwe kuti zvinosvika papi tinoperera papi ticharamba tichiringa kuti ichaita bacherezvo mamega deals agoreketiwa mazuva aye kana kuti inoita zvisvino ticharamba takaringa ipapo. Wachiwenga kwai kuenda wagoita kuIndia sondo rapfuura kwagoita kuti wanhu wokuIndia wati toda kufundzisai kugocheka mangoda nokuyaporisha mhanduwe kuti apenye. Tikati kam munenge maita tusvinu kana mukadando. Rekai tione ipapa kuti zvichaita sei. Munondoziva kuti zvekwedu zvinotanda zvasvika kunoku munhu isusu kwana mainini wokugodzi aiwa tinozozviziva kana wese waguta hawo kunombani anoguta paribe ticharamba takaringa ipapo. Ukuwo kutikaira kwavakuru vonyika wamohadi kureketa kuno wariko kunzvimbo yeZambia mhanduwe waiti kutekaira tichitenderera nzvimbo dzakaikiwa wanhuwo wakatibatsira kuhwa rusununguko wosaya kuti mudiro wavo makuwa wanhu wawa musvinu chere kana kuti ndo pano muko wacho. Rekai tigoramba takaringa zvedu nokutoti tatira zvoona baizo mhanduwe gore negore pese nguva dzese dzandoita kamukana basi vanenge vari pamakuwa pano chiripo ipapa tichachibata zvedu chichareketeka zvacho tinoramba takaringa ipapa pokare kwai hurumende taendesa kunzvimbo yoUMP kumakiriniki avo anosvika 12 tawapa ipapa kwai dandemutande roStarlink kwakuchizonakidza kuenda manje ipapa takundoimba kuti wanokona kuzobvumirawo wamwe wanhu wese kuti wandouyo wachiwatsurawo waripo ipapo. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi. Ndo zvaifanira kuita kaa magrowth point payakatandiwa kundoita kanzvimbo kanoitiwa mabhawa basi. Rekai tirambe tichiti tinoringa kuti zvinopera sei. Kumwe kuita kwehurumende ipapa yakureketa kuti gore rino tiri kuda vanhu vanotenga chibahwe kubva kunze kwenyika. Chibahwe chese chiri munyika chinokwana paribe kana chibodzi chatiri kuda koroni inokwana kwai zvese zvinokwana zvirimo munyika. Tikati idihwi rekai tirambe takaringa hedu kuti ndizvo chere kuti zvinokwana asi kuziva kwedu
masangano akaita sana WFP ari kutomirira kutoti aboye mari inobva kumadhonanzi kamhanduwe kuti wanhu wakone kuona chokudya. Kuno kana chikanzi chirimo chikafucho asi palibe mhanduwe mari yokutenga, unogoita sei? Unopfa nzara makumbo ari mumvura. Tikai tione kuti zvinopera sei ipapa. Tinoramba takaringa hedu. Wamwe wanhu wagovhunduka mhanduwe nokuvhiringika kuti Jobhozikara sei kureketa zvinhu zvokutsigira nevanhu vari kuizana Zanu-PF. Ipapa kureketa kuno agotoburika achipururudza kupembera chaiko achitsigirana naiye umwe ari kuizana nana Munangarwa asi ari kubata Zanu-PF ikweyo anonzi padande mutande Lynn Starktier. Mhanduwe zvinoita kusaisa kuti yowe agotonzi ari kuita tusvinu fani kuisana nozvigananda kuisana wamwe wandoti nokuti Jobhozikara munhu mukuru peno heno zvaakaitika kujereko kupfungwa dzaakunetseka. Rekai tione kuti mhanduwe zvinosvika papi izvozvo asi zvatoita kuvhundutsa chaiko. Worota Muzembi hede azoratidziwa paye kuti aiwa Zanu-PF vanochinja pamaitiro, vanoramba vanomaitiro avo iwayo anovhiringa iwayo arambiwa Bhero Nyasi naMutongi Regis Dembure. Anzi iwewe gara unotiza iwewe tikakuburitsa, ende iye anenge anga atonhadzirirawo kuti anobva atiza. Rekai tione zvedu kuti zvinopera sei. Ukuwo Newswalk yaburitsa kuti kwai mumwe wanhu waiita basa rekubisa zvimbambaira pasi rese ariwo kuZimbabwe Henry Macharaga kwaiye akapfa kunyika yeArgentina kwaanga ari kuita zvokubisa zvimbambaira akaputikiwa nazvo mhanduwe. Mweya wacho ngauzorore murugare. Rekai tirambe takaringa ipapo. Umwe munhu wokuMozambique Pascal Mangombe agonzi asungiwa atoripo ipapa ari kunzi akaba motika ina. Wakomana. Rekai tione kuti ndizvo chere zvichapera sei. Tinoramba takandoringa hedu. Ipapa wakomana ngatirove manja wana makorokoza vari kuita zvinogara zvakadando. Kureketa kuno kwai mwedzi watabva iwaka kunguru mari yakaboyeka yokutengesa goridhe yakaita mamiliyoni 487 487 million pachirungu. Gore rapfuura mwedzi mbodziyo wongo une 190 anopfumbamwe 179 million US dollars pachirungu. Apa kwai kusvika mwedzi wakakunguru kubva patanda gore, goridhe rasvika kunyika raita makirogiramu zviuru 24 ano 300 anosere 24,308 kgs pachirungu. Mari ikabva ita mabhiriyoni 2 ano 300 omamiliyoni 2.3 billion US dollars. Mhanduwe zviri kuita kunakidza. Kuendo huno kana dai nyika yedu iri kuita tusvinu tiri kutoziva kuti aiwa tanota kuno mariyo inoramba ichindoenda kuwanhu wabodziyo. Isusu wekuana mainini tiri banotiringa. Rekai tione mhanduwe kuti yawo wachasvitsa papi kuti tigoringike ndisu. Apa Nyasi mashura chaiwo aitika Nyasi kuZimbabwe Cricket kwaburitsiwa wakomana wachatamba mutambo muso chishanu pari kutambiwa noSri Lanka. Wanowanzoburitsa mazita awanhuwo anozobuditsiwa zuva racho ratosvika. Rekai tione kuti zvichasvika papi asi tiri kuramba tichindotenda. Wabuditsiwawo mazita awo ndi Craig Ivan, Bennett, Campbell, Curran, Evans, Gwandu, Madhevere, Madande, Masuku, Manyonga, Muzarabani, Ngarava, Nyamhuri, Raza, Taylor naiye Sean Williams. Rekai tione kuti vanosvika papi ipapa. Tinenge takaringa ipapa zvawadza mhanduwe kwaburika kutoti God knows Gurure ari ndiye anobata bhora iko kuchikwata choyadha yamagaya kwai agokubiwa mhanduwe naSpencer Muvadi.
kosipenzaiyo mhandiwe wosaya kuti kohoko kwaiyo uri kudyisa kwai kudyisa chikwata, wadyisa chikwata iwewe wasiya magobhora achindopinda iwewe unozva kwakutokuba munhu kusvika akuwara musoro. Rekai tione kuti ichapera sei. PSL yadha yacho boka rinomirira watambi webhora wese wareketa wachishora muitiro wakadando. Bhora rakatambiwa Emosi noManika Diamonds dzakagwedzana kabodzi Dyna Mosi ikaita Mashura okuina tiri kuGreen Fuel, Bikita ikaita kabodzi, Highlanders Hailanga Boso ikaita tiri. Aiwa rekai tione kuti zvinopera sei. Turingakadzi rikitika pasi rese kureketa kuno kwai kambani yoSasol yagoburika iyo ichiti taita mabhirioni 6 yei oprofiti yomari yomuSouth Africa. Wakomana zvawo wabi yedu dai zvikadai kwedu aiwa tinoita kupfumvura kare kuzvinhu chaizvo. Apa Naledi Pandor agoita kuita kuburika aribe kana kusefa masoko yacho mhandiwe akati vanhu vari kuramba zvinhu zviri pachena kutoti nyika yedu watungamiri vari kuita wafoira utungamiri. Rekai tione kuti ichapera sei. Dai wari vamwe vambuya waenda kozorora hawo wachinyora mabhuku yawo senza kwagoita muhurumende nguva yesei. Rekai tizvione kuti zvinosvika papi. Tinoramba takaringa. DRC yagoti iyo tikuda kutoisa kutoti Kabila atonge wekupfa chaiko. Rekai tione ipapa kuti vanozvikona chere vanobudirira chere kana kuti zvinosvika papi. Tinenge takaringa. Uko kwai nyika yeNamibia nyika yeBotswana pavakaronga kuti vachaita gwenyaro magetsi ozuwa rozvuru 5 zvomamirioni omawati, wanga waribe kuziva kuti Trump achabva auya obva azviti aiwa bati kupaiba mariyo kuno ipapa wakutsvaka pokare kuti toboyepi mari. Wachaenda hawo kuwaChina ndo zviri pachena wanondoenda kuwaChina ndo wachawapa mariyo wogobva wati towaka pokare gwenya racho. Kaiti zvione izvozvo kuti zvinoperera papi. Apawo Duma Boko kuBotswana mhandiwe ati kureketa kuno mamiri aita nyaya dzoutano paribe chizvinu izvezvi ndakutoda kutoti tiite kusunga mukumburu chaiko paipapa wendo huno tikuisa mabhirioni 5 omari yomuBotswanayo mapura kuti vanhu vakone kuboya zvinodikana zvese nokuchimbidza state of emergency mhandiwe panyaya dzoutano. Tukati waita tusviniwe. Rekai tigoona kuti zvichaita bachere kuti vanhu kwedu vadzingiwe muBotswana mavanenge vari kuda kuenda kuzvipatara. Tinoramba takaringa hedu. Nyika yoRwanda mhandiwe yagonzi kune kambani yawo yagobira IDC yomuSouth Africa mamirioni 40 waiwagotoisa mapepa asingazikane mhandiwe mai. Rekai tione kuti zvinopera sei. Uko mapurisa opasi rese oInterpol waiwagozoenda kovhiringidza wakomana vanogaya mari padande mutande wecrypto mhandiwe pakaita kunyangariwa apo kwaAngola kwai wari kunyanya kudya magetsi. Rekai tione kuti zvinopera sei nekutoti mari iyo inodhonza magetsi zvedi nyange mukada kuisa pamba chaipo munogara muri kujusa mhandiwe munogara muri kujusa magetsiyo. Rekai tiringe zvedu kuti zvinopera sei. Apa kwai kuUK kwasungiwa anonzi iye Paul Lovett kwayanga akapfekera kati skipa mhandiwe iri kureketa kuti kwai kuPalestine ngakumisiwe hondo. Wari kudaba kana uzvimbwa mhandiwe unosaya kuti wakomana zvese zvekunzi ndo vanochengetedza vanhu kureketa zvavanoda paribe pai. Apa America izvezvi mukahatikidzwa kanyasi iri kutopaumba kuti tatonhadzirira ipapa tandomirira unzi tipinde basi tatonhadzirira kuti tipinde kunyika yeVenezuela. Ndo matangidira akida kuita hondo ipapa muchaiona kuti wachada kudari wobva wagwemiwa zvichawarwadza. Rekai tirambe zvedu tichiona kwazvinoperera asi zvinoita kuhwadza zvakadandi. Tiri ipapo isu mabuja haiwa tagumira pano kamunyasi ndini wenyu mhandiwe onhau.